Hi guys. Hi. Hello. Say guys. How are you? How are you? How are you? Ndimi kamaiona paukama yanga iri sei? Yanga iri sei? Yanga iri sei? Iye mvura inenge ronaka. Ndimi maiona paukama yanga iri sei? Makomenzi enyu hasi kumaona. Komendai guys. Yanga iri sei paukama? Ndakaona vanhu vaiti yakasika kupera. Yanga iri sei guys? Komendai ndione kuti makomenzi ndiri kukwanisa kumaona here. Muko muripo henyu. Mukauya palive munoita muchitaura ka guys, ndozoti hapana vanhu, mukanyarara hazvibude. So tine yatiri kuita izvezvi yatoda kutanga kushuta nhasi, handika guys. So stay tuned. Kuma next week tinenge takutoi hanzi yakapera moyo wakarembera. Oh, sorry Brian. Sorry. Very sorry. So tikutanga imwe tichamboedza kuti iite maepisodes akawanda. So kuma next week ikoko kuma Wednesday inofanira kunge yakutopostwa. Right guys? So ndo yatoda kutotanga kushuta izvezvi. Mavaona here tete vangu? Tete, say hi. Hi guys. How are you? Love you all. So ndo yatauya kuzoshuta, ndo yatotanga kutoshuta manje. Tikungogadzirirwa breakfast, then tobva tatanga basa. So guys, sezvatinogara tingokurudzira guys kuti pamunoona taposta maepisodes, please like and share and comment as well. Hansi tete vane moto tafadzwa ndeipi tatman zviri. So mukadaro guys ndo support yamungangotipawo, ende ndo zvinhu zvinototipa simba izvozvo. So imagine kuunganidza zvese vanhu kuita sei tese takaungana tasiya kuita zvimwe zvinhu kuti tingokupakururai something chekuti muone. Tinenge tida kungoonawo malove nemalikes enyu chete ndo zvatinenge tichinyatsoda. Ende pape pamunokomenda papa muchiita sei, muchitudza mafeedbacks, ndo zvinhu zvinoita kuti tizive kuti muri kuzvitambira sei, ndo zvinhu zvinoita kuti tizive kuti muri kuona here. Saka kupostera munhu chinhu chekuti like kuposta chinhu chekuti vanhu havasi kukomenda vachipa feedback, zvinoita kunge zvakafanira kutaura nemunhu asiri kukupindura. Maona? So please guys, patinokanda chinhu tuudzei
kuti muri kufungei, muri kuonei. Manakidzwo here maboy kana zvese zvakakosha. Pamwe pacho tinenge tatobhaizawo just like pe sound guys. Pe sound pakandistressa usingatomboite. Sound yanga itori bad zvekudaro, but then vakomana vairekodha vane mistake yavakaita. Pane zvakaitika pasound ipapo, ende mamwe masinza acho vakatozomamuta because sound yacho yanga iri that bad. So zvakadaro zvinhu zvakatyora mwoyo wangu, ndakarwadzira, ndakasangana nestress isingana. I'm like, vanhu vachaona zvinhu zvakadai, vanhu vachaona zvinhu zvakadai, right? But anyway, zvinhu zvinoitika kana tiri kushanda, ndo zvimwe zvatinosangana nazvo izvozvo. Ende pane sini yekuti yakatozobviswa because sound yacho yanga iri bad, right? And also pane comment yandakaona, macomments ndenge chimaona, that's why nchiti commendai. Macomments ndenge chitomaona zvekutodaro. Ndingajambwe ne 1 or 2, but kuFacebook ndingajambwe nemacomments, but kuYouTube kune vanhu vakarongeka, kune vanhu vanopa constructive criticism, kune vanhu vanoti kana chiri bo vanotorota aiwa bo. Saka macomments ekuYouTube anotombode kumamisa, ndinge ndirimo. So pane this person akataura kuti guys, the way you portrayed about HIV and AIDS is tichifighta kuti no, HIV kuva HIV positive hakusi kuti yava death sentence. So payakapera iwe uchizviuraya, it portrayed like kana wane HIV life yaguma. Andika. So kwakutanga kunai, so ndoda kumuvha zvinhu zviri panzi. So oh no, kwakunai. So yeah, saka yanga isiriyo nyaya yacho. Ndakurasika zvadanchitaura. Kuvhunduka mvura kwese ikoko handidi zvekunaiwa. Hanzi misho wangu, yes, I'm trying to convince my partner to like you the same way andinokufarira. Please convince that partner, and for it to be easier for you, ingosiya partner yako, ingosiya TV yakabaka ichiplaya ma episodes edu. Yeah, ndokuti achaguma ega akutongonakiro. Answer add more. My sister Michelle, how are you? They look so beautiful. We are waiting for the next. Thank you guys. Try me mapana zvimwe. Try me. So ndachitara panyaya yemunhu akataura kuti masupporter like masibisa kuti munhu akaita HIV positive kureva kuti akufa. Handiti no, asiri izvo. Apa nyaya yange yakananga padzidziso yekuti iwe ukaitira chinhu chakashata unenge wazviitira chakashata, right? So yeah, of course HIV inobata vanhu, andika inotobata vanhu, but zvakuti pino noti iwe waibata sei, uchiita zvakanaka here, waito munyama kana kuti iwe wazvitsvaga wega. So pane zvangu inini zvanga zviri zvekutsvaga ndega, right? So apa ndandaruone chekuchera, okay? But then pasini yakazobviswa iyoyo last scene iyoyo ndo yanga yakafa sound, right? Yakafa sound kudaro ndo papaine masinze, papaine malines garden boy na maid vachindisimbisa vachitaura kuti no, zvava nechirwere hazviri kuti wakufa. Of course we know kuti that's the truth. HIV mazona haisi kuuraya, unongomwa mapirisi zvatopera, and ini ndokononge nditori nayo musingazvioni, right? So we know that, but ndo zvakaita sei, ndo zvakaitika izvozvo. Asi chiri chihombe changa chiripo ndechekuti inini ndaifanira kusangana nazvo. HIV ndaifanira kutoiwana. Mapaona panga paine nyaya. So kwakunaya kunoko.
saka nemumvura imomo hatinenge tichitodaiwa tichitoita kuti zviite. So guys, ndo mamirira zvakaita. So tinobatana next week takukanda takukanda latest. Hanzi naDavid munogona zvisingaiti. Thank you David. Alright guys, so ndokubatei pachikamu chinotevera. Ndangoti ndikupe update muziye kuti no zvayakapera hatina kuenda zvachose. So I love you all guys. Take care. I love you and